kufara zvangu mwanangu kuri sei kuno? Kuno kuri nani zvako? Ndati nditevere ka ndina kuona ka fanda kumberi uko kupresident worship ndajaira akakunzwa voice uchimba ndochinyatsotaura nendimi ka handina kukuona mwanangu. Mfundisi. Kufuti ndezvipi zvakaoma zvava kuchema nemwanangu? Zvacho izvi. Okay, regai nditendere ndinamata ndibate maoko angu. Leke pradusha takababosha. Mwari ndinokutenda yemi Jehovha Baba. Nekusvika Mwari murandakadzi akanaka kudai. Wamakasvika Jehovha. Muchimudisisa muchimuziva kuti muchamisa panyika pano. Iyemi munoti ndakakuziva uri mudumbu ramai vako muchireva Jeremiah. Iyeyo makamuziva Baba. Murandakadzi akanaka kudai uyu. Mwari murangarirei. Murangarirei Mwari murandakadzi. Ane maoko anotekenyedza. Ane zvinofadza. Mwari murangarirei murandakadzi. Akanaka zvokuti anokuimbirai Mwari ingawani. Cheke record Mwari. Zvandakuisa ruoko rwangu pamusoro pevhudzi rake rakanaka kudai rinenge zerere iri. Chero revarungu Mwari harisviki. Mwari ngavarangariwe murandakadzi. Ingava marriage yake Mwari murangarirei Baba. Amen. Murandakadzi uyu nezvose zvaanoshuvira Baba ndichibvisa maoko angu pamusoro pake murandakadzi ngaakomborerwe nemuzita ramambo Jesu. Amen. Warangarirwa mwanangu. Zvakanaka ndati ndikutevere ndikati regai ndingosvika kumba kwemwana wangu uyu. Ndiriko zvangu. Ndanda kusiwa mwana wangu. Ndichauya. Ndanda kusiwa chobadi. Next week iyo indiriko. Ndo wakachena. Ya, nepamba kudai. Ndozviona president worship private anoimba. Anoimba. Ndigendite ndikugadzirira chekudya. Mungabude musina kudya here? Okay, zvakanaka zvo mwanangu. Gende. Okay mwanangu. Okay. Alright, regai ndimbofanira kuverenga shoko kuna mapisa muprofita Isaiah. Muprofita Isaiah. Yeah, okay. Alright. Gende gadzirira chikafu. Alright. Chokwadi mwanangu. Ita yatsondibikira uropafadzwa naMwari uyu. Kanzi ukaropafadza ka unongoziva vanhu vaMwari vati pamutsikwa nemunhu waMwari apa sari pakadaro. Chokwadi izvozvo. Sure here. Okay, man. Wacha basa mwanangu. Mnatendezi. Nimetendwe. Mwanangu. Manakira arikuita mvura iyi. Iri kuita kunge maonero andokuita manakiro wakaita kudai. Wakanaka. Muranda wangani? Mufundisi. Mufundisi unozana ndine ndatora nguva 1 hour ndakamira pamufundisi ndichikunzwa uchitiva mukadzi wangu mufundisi. Ndachiparidza shoko. Mufundisi inini handizi type yekunzi Mwari ndirwirei hondo zvoda kurwa nini. Mufundisi ndokukwadza ipapo. Mufundisi. Wera. Bereka tsoka. Naye. Muranda waMwari. Wo. Wakuona ndipfugamira mufundisi usingandipfugamira wakambondipfugamira rini wewe. Iri glass ilo pamufundisi. Rane makore manga ndiri mu-display. Usingandipe mvura mu-glass ilo. Wakupa mufundisi. Asi mwanangu wadhako usatendera Satani kuti akushandise. Usade undipima uzinzwa. Pastor, mfundisi. Ini handizi type yaye kuti Mwari irwai nevanorwa neni. Ini ndinokuzhaka ipapo same time same place mfundisi. Wakushora shoko raMwari mwanangu. Mfundisi naso wairasa bereka tsoka mfundisi. Tukumbiro regerero.
Mfundisi bereka tsoka waina. Ndokudhameja ndakatozoripiswa mombe dzakawanda kupfuura dzandikakubvisira iwewe. Mfundisi wanolega kukuchiva ndakudhameja iwewe. Apa pameso pangu. Aidi akaimba mufundisi